Hello everyone, my name is Bomb Show. You're welcome to my channel. It's Bomb Show Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Nyaya ndanayo inyaya yemurume. In fact murume ari kutaura nyaya yake achiti takanetsana nemukadzi but mukadzi ameno zvaakanonotaura kuhama dzake ende tiri kunzi tinofanira kugara dare, but chashamisa ndechekuti dare iri riri kutongwa naamai vemukadzi. Saka nyaya yacho yakamira so hai Bomb Show identity takawanda kanyaya kangu kadiki diki. I'm 30 and my wife is 23 nemwana wedu mumwe chete musikana. Nemukadzi takaita chinguva without good communication kusvika ndazomukumbira kuti timbonoonawo wana tete kuti vatigadzirise, but akaramba. Tikaramba tichigarisana until I discovered that she had a boyfriend through some chats in her phone. Pakuda kumubvunza akabva atsamwa ndokuenda kumba kwavo akanotaura zvakaipa zvoga zvoga pamusoro pangu without telling her relatives the real reason why she ran away from me. Nawo pandakataura nehama dzacho, I'm surprised kuti ndini ndikutovhunzwa nekupiwa mhosva kuti handisi kuda mukadzi wangu and I have to follow her kunogadzwa dare kumba kwavo. Pamusoro pazvo nahambuya mai vemukadzi. I love my wife but at this time ndikutoona sendiri kuitiswa. I refused to follow her. How best can I handle this vedare? Guys, handinacho mucomment section. Nyaya yakaipa pakari tricky. Unotongwa naambuya apa iwo ndiwo wakutopiwa mhosva uri wakaurirwa. Guys, mahwani mafamilies umwe pakaipa. Saka ndo zim confessions atakuita se atakutsvaga nezvavatiri kukupai panguva ino kuti muite se munakirwe nawo muenjoy. Saka if you're new here, don't forget to subscribe for more of turn on the notification bell icon kuti zviite se zvitapirire zvinakidze. Ndo zvanga ndinazvo muzuva ranhasi. Saka let's hear kuti unofungei nezvenyaya ende muno